kurambana kwevanhu wabereka vana tu nemwana wevanhu yawakurambanirana apa ndei ane chihuri here mukadzi handina kuramba but chakaitika ndechekuti mukadzi wangu ndogara ndakambatira mameseji achitaura nezvikomo achitaura kuti anogara naamai vake haana murume achiudza komana vake hamuna kuya kudani alright yakakwairi 24 okay but hamuna kuiregister taurai tinzwi nyaya kuti murume wangu yakati haachada kugara neni ada kusiya akanogara nemurume nekuti hazvichaita kuti amechigara vabereki vako vari tiri pano une vana vangani naye ndiakabawana mai anofanana baba vambiri mukadzi pamusoro inongwanga uri kurambire mukadzi handina kuramba mukadzi sanangura auna kuramba mukadzi achitaura uchidziva kuti yarurumuti ngaaende nemukadzi wangu ndakamubatira mameseji chibva tanetsana saka kunetsana kwatakaita chibva ndaenda kumusha kuna gogo ndasvika kumusha kuna gogo ndakateerwa nemameseji pafoni ndakasendwa nasekuru pandakabuda nobuta ndichangu asi ndakasenderwa mameseji andakasenderwa ndakasendwa nasekuru vanhu sekuru vemukadzi ndoyaise yaiteedza mameseji kumuzukuru atikubvunza vari kurayira mameseji akasendwa nasekuru vachengeti yekuti sekuru ndo vakashanda vari samutu paakauya netsvakereko pakaenenhingire masuku saka sekuru uyo akanomhangara kwavari kuti murume wangu wainde ataura kuti haachadini zvangu saka sekuru ndo pavakabvunza kumurume wake kuti kosei sekuru vacho vatorikwa anogona kutsanangurira kuti ndakaona muzukuru wangu achiuya chiedza achiti chiedza akauya kwandiri achinditi sekuru muzukuru wenyu ati haachada nezvangu ende nepo akatobuda kunga asisiri kuda saka ndobva ndamusendera meseji kuti ichokwadi here chekuti wakadii ndakambunana kuti chokwadi here chekuti hauchada nezvemuzukuru wangu wakapindura chokwadi ukati muzukuru wenyu hachada nezvake mameseji ari mameseji acho taura kashama taura taurira ndare kuti mameseji andinawo aiti zvakati tisati taenda kumameseji mameseji andakasenderwa inini ndakazi kudzoke utore vana vako asi pandakabuda namupira ndaudza mukadzi tanchapa ndakanzi udzoke utore vana vako pamameseji ndichiva ndatopindura ndikati orit sekuru ndinouya chero nhasi ndokwanisa kudzoka kuzotora vana ivavo asi pavakanyora mameseji ava vana kufunge vabvunza kuti nyaya yacho yatanga sei iwe pawazopindura kuti kana nhasi ndinozotora vana ivavo yanga nyaya vanange vasina kutaura ndokuti waitotaurawo zvesvoto kuti kana nhasi kuratidza kuti zvaitaurwa ipapo ka chaichiri chokwadi wewe sekuru ava ndisekuru munyaya ichi vane mapozisheni api ndisekuru wemusikana wakaita munyaya vakaita munyaya wangu uyai pana kuudzani kuti ndozvaitika aifanira kuudza sekuru vake nasekuru vavo akaudza sekuru vake vanoedwo munyaya
Number one. Paudza one sekuru vake hanzvadzi yamai vake ari munyaya wenyu zvekare ndobva akutaurira avo ndobva vakubvunza kuti ndizvo here iwe ukapindura kuti chii vati ehe ndozvakutaura vati ehe sekuru vanambondibvunza vakandinyorera meseji yakambonangana nezvavaitaura kuti dzoka utore vana vavo ndanzwa kuti hanzi wakwiye. ukanzi kwaiwo kwawakazopindura uchiti ndodzoka kana kuti nhasi wakanga wazowana kupi mashoko akafanana neakadaro kana kuti iwo wanzowana sekuru vari kuti utore vana vako kureva kuti vana vako vari kubvira kumudzimai kuti wakandenga wadii kuti sekuru ndiri kuuya ndosokutsanangurirai kuti haiwa zvabva pakati saka ndosaka uri kunzi iwo waitopindura zvekusvotesa kuti kana nhasi Sakaita kuti ndipindure kudaro iye musekuru anobvunza nyaya yekuti yatanga sei. Vakangotangira pekuti uya utore vana Ndipo vakatangira. avo kana vakatangirawo ipapo paripo kana vakangotangira pekuti uya uzotora vana aiwa paripo asi ngatichipindai munyaya manje. Nyaya ndei kurambana kwevanhu wabereka vana tu nemwana wevanhu yawakurambanirana apa ndei ane chihure here Mukadzi handina kuramba. But chakaitika ndechekuti mukadzi wangu ndogara ndakambatira mameseji achitaura nezvikomo. Achitaura kuti anogara naamai vake haana murume. achiudza komana vake. Ndakatoshedza sisi vachona chaivo vanomusiyira ivi. Mameseji iwayo vanokwanisa kutipurira vanomaziva. Ndakatoshedza more than 4 times. Inyaya yemunhu wake. saka chihure kachiripo ndozvamunoita munhu waunongotaura naye uchitiwe ndinogara namai vangu inakugara nemurume ndiani ndakataura naye baba pipi vandudza kuti apa akasike kuti angotondudza tanjani akati hanzi iminiwo tugara panapo tichengeterana hatichagari tidanana saka ati hachadodarana chikafu chandibika anga asingadi pfungwa saka ini ndopa ndakatangotaura nomwe munhu pafoni bvepapo paakazondibatira mameseji aibva ndamuti handiongota uchada kuti kugara tichengeta vana iwo nemunhu wamwe kuda kutaura kugara naye mumwe iye bhati ehe todaita 6 to 6 akona kuti anohina nyaya indiana ipa akabva adedza sisi wangu bva tichi iwe siya zvauri tosaramba uchari nemunhu pafoni bva ndatosiya bva ndatobhuloka manhamba aye ndikatongokumbira regero tikatanga kutogarisana zvakanaka asi apa haana ndibatira mameseji kuti hanzi ndeita chiro akatoti hanzi uchida kufikisa pa2 weeks uchachena kandada kukusiya ndichakutsvagira nyaya yekuti wakandiona uchandisvipa kuti 2 dot chero Iwe waitaura nemunhu uri pamba peunhu uchitaura nevamwe varume urevha uchitonyenga varume ndiwe uri mumba kuti ndiri muno mumba muno handidi zvawataura here kuti ndindaitotaura naye ndakatotsvaga munhu wokutotaura naye zvazvozvo handiti uri pamba pake waibata ari kutaura vanhu vakadarika ini wabvuma pano uchipire ndakatotsvaga munhu kamufonera ende mukazokunda uregero kati wamwadi wataura kumwe wauya zvina kubva zvakaramba zviri chii saka chamwari kufungire izvi zvine nyaya yemazano ingavidza kuti pamono maifanira kuenda kuna sekuru muri kuzvinzwa here zvitaura nemusokuenda because kana zvichitaurwa neuyo vanotoda kuzvinzwa mashoko aya sekuru amaitaura nani nemuzukuru wavo vachinzwa mashoko aya sekuru amaibvunza aya zvakare sekuru musadomo enzwa azotaurwa nemuzukuru vazvinzwa mukadzi wemunhu mukadzi womunhu iye saka ndonomoti chii
ndaitotaura naye nekuti akakati achada akati achakudawo kumba bajeti uri chizi uri kwamuri sekuru tira kufamba nenyaya aindotodzinzwirawo mune dzimwe nsina plus rimwe dambudziko ripo ndekuti uyu anambobvira akandiudza kuti nenyaya dziripo ndakabatira mameseji ndakadii vaingonetsana vasingabude pachena imimi pamakafonera mumauto nyaya yemukuru wenyu makangopinda pekuti iwe uyotore vana vako dzoka utore vanhu bati isusu chatee tichifundidze kufa kwedzimba dzevana vadiki vanenge vakadai don't expect vanenge one tabvuma kuti vana vadiki vagarisana kugarisana kwavo dzimba dzavo dzoda kuvakiridzwa nevanhu vakuru vanenge varipo kuteerera mativi ose ari maviri kuti pari kutaurwa nyaya yekumbodzi chii aiwa uyai tinzwe nyaya yenyu kweiwewe muzukuru auya achiti zvakati kweiwewe zvazodii uyai tinzwe nyaya yenyu ndobasa renyu but tiri ipapo ka panogona kuburisa meseji achiverengwa handinambobvira ndakananga direct kuti uyautore vana vako ndakatanga ndamumhoresa uri sei muzukuru unofara here ichokwadi here muzukuru kuti iwo namai pipi hamusisiri pamwe chete sekutaura kwaari kundiita ndopandakazoti kana zviri izvozvo tokumbirisa kuti uchidi mutore vana vako zvakumusiyane kana zviri izvozvo but pasiri pekutanga ndavagadzirisa kakawanda vanava ndichivagadzirisa zvangakwanisa kundipupurira ndichivashedza ndogara navo pasi ndovagadzirisa mbeva yokontinya apa ndapa ndakati zvinhu zvenyu zvinenge zvanyanyawo izvi ndakutosiyanawo nazvenyu tonzi shumirai madhairo. So nhasi muri kuti chii hama yangu inini wangu handikwanisi kugara nefana handikwanisi kugara nefana vana tu zvepa kuti hasi kugutsikana neni nachitaura nevamwe varume kuti mukati meimba yangu kana amai nasekuru muri kuti kupii nhai mhai nenhau yevazukuru kandoo nyaya ira iyo nyaya ile paili tsatinonzeri pamusoro imomo ina hamuzomunhu angaasiri kuti mazivo iye muzukuru kadzi anambovira akauya pakura zvakutamba nezvimwe nyaya iri pamambo kwaita sei muzukuru wako ari kumhangarira koinyaya yei mai vacho ndivabvunza kuti inyaya yei hapana anobvunza kuti inyaya yei gozi rangotanzi uyu wacho ndomubvunza angoti ndakangobvaakuziya kuti pamambo wakaramba mukadzi here mukadzi mune takanetsana kumba ndobva ndagumbuka ndobva ndangosvika pakumbobuda ndichiti hasha dzangu dziite sei dzipere kubva ndamboenda kunogarapo kumusha asi handambobvira ndaudza mukadzi kuti arichakuda aya zvakanaka saka uri kuti chii yanditi uri kuti chii ini ndandakangosimuka ndichienda kunogara kumusha ndichiti hasha dzangu dzingopera asi ndatoona tatonogara kudari kwacho uri kumhangarirwa nenyaya yei zviri kunzi ndakarepa wakarepa ani wakaripa ani orit kana vana mbuya vangu inini vana amwene vangu handiti kana vana mukunga kana vari kuti mwana akaripwa asi pakagarwa makore mangani pagarwa makore mangani orit pane vana vangani kureva kuti here ivo havana kumbobvira vakatambira pfuma kana vakatambira pfuma uiminzi vakaacceptaka kuti zvinhu zvakaitika ndizvozvo handiti sevana vadiki vese vana vadiki kana vakavatarisa mupapao handiti saka totarisa tochiti vana vada kugadziriswa handina vatomboti ndoda kuti uyu ati handidi mukadzi kana uyu ati handidi murume so kana imi muchiona kuti mungagona kugadzirisa vatokudzoserai ikapfungwa revazukuru murese ichokwadi ichocho mambo because inini hapana ndandandisiya ende vazukuru vangu
ndinotofarira kuti vagare zitasaimone kandakatarisa vana avo ndovanotoshungurudza sisi vanhu vana ndovanotoshungurudza sevanhu vakuru ndonzi nhasi zvotonzi mwana uyu akugara magogo vake kana kuti akugara kwanhingi asi ivo baba vacho namai vacho varipo vari vapenyu so hazvibatsiri ndaikumba navo mombogara pasi mativi ose muri tiwo then todzoka kudare tichinzwa kuti ndenge mabuda nemaresults api iyeni nhasi 2024 kureva kuti mati uyu akauya kunainzwa reto ndozondanzwa mashoko ari kubuda acho isusu pakaripotwa kesi dai yakanga iri here kesi takaisa taure nyaya dzemamunoona chimambo pamusoro emambo munoona zvazvinoita yese inonzi second hand information yese munoisa zvainoita ndikataura kuna mambo vari panapa ndikati baba ndikatiudzai apo ndinotiudzai pazvinosvika kwamuri zvinosvika zvakuti take over saka musi wahwarimei vachina matara musi wa8 ndopatinotarisira kuti mabuda nezvipi mawiriri adairi kana auya ati haadi haadi ndopate tichizvinzikira ipapo topinda munyaya yenyu asi waitaura nomwarume murumba neumwe wazviitirei ndati waizviitirei ndakuti mawirirana here kuti musingawirirani ukanonga usingawirirani nemurume wari zvinobva pake saka asi pekunyengwa uri ndopaunapo kana usina kwekuenda pekunyengwa uri ndopaunapo nyange pekunyengwa uri hauna kamuti saka unenge usina pekuitira zvinhu zvese izvi varume vemuchovada bhari chikuru chechava kupinda ivosi kuti uri ure maniwe kana waitaura nomwe murume wakaroorwa ndo ure wacho ihwohwo asi munhu wawataura naye wada kuita sei naye iwe ndochifambi ichocho ndozonzi fambi idzodzo ndoparumva mashoko yayo mani auza kuti kana musingadi urorwa ibva dzimba dzevanhu moona kuti achifambi mabhawa zvi straight pasina akati kubvunza Yes.